Mount Zion. Yo, Timan. Auya, yo Saipati, Delemze auya. Auya machita DC. Anzi ndipo kati Maria pana dazori sivako shikanzi iwe kwana tangatiri pato batati jitana tadia asipo kudziopura mshana bembira koranedza ngotidya banana anza zvina musoro asi zvine mukanwa muupenyu tofana kupana nawo mukana vamwe vaita vapana ndini ndiri kugana chokoleti skini ungati ganda rekugana dzamutsana mutsana vese vachaudzana chirwere chemudumbu kana ndechemusana sazonyanyovatsome vanopedza vavasana anzi bhora ragohwa ndapiwa pena kupinda pachindex tongoti ngena vari kuvhura ombe muchangoenda gehena kongoma riri klini ngoma iri rakachena chazosangana kumberi matebhuzi achena anzi enda kuchando agumira pamesina arohwa blutik apa chati akapina vamwe vacho muri kungodananawo pasina vakunditi Julius kozi ndanga ndinyerera simachifanenge moziva hapere hatishande nehasha kunge magemu epwere mugemu votifolo manje ninantere varipo vari teti vachifunga vauraya komi josa yako sipabhiti tongogara unenge usinganzwisise zvakuda vakangwara hanzi father heart garema vangwarira vakunditi Leopold kozi murudo takawira vhiravhira ravanakira vona nzvira watsvira hanzi zvinenge zvemadrugs vafana vemogo asigati ari one wine chimutima hopo uyo batei akupinda nemoyo ninandizi Jason vachindoyera moyo ichi chikambek garema zivawo koyo ndatsamwa ndogona kungomona sadza nefoshoro konei musingatendeka ndakuimbirai zviriko izvitoti josa yatungamirai ndikatanga kuimba munoziva handipedze saka kunge Simon itai mundizorodze tiri pakuraura siyai tiredzende musandiise pamuedzo musandiedze mabhebhe uptown nyangwe yechiboys longwane makefsi kuita kunge chinoiri yo foma ngoma batandina bling vatsika blood vadzvanyamasina vadikona inini chinzi ndaita anything tichingopusha ngoma nanasting ndiri machief ndiri king gemu ilusi draw kana win ibasa rangu yes I sing manomaka IC ndakatanga ndiri ZJC first interview tikaita kusi Mount Zion.